Ashe Mukangara tina matiri. Tina matiri. Muzita renyu baba ari mwanakomana nerimwe yaomera. Baba tiri kuuya kwamuri nguva dzemangwanani naJehovha. Mwasvita henyu Mwari matimusa nyama nemweya zviri pamwe. Shuwai nesu Jehovha, munoziva umwe naumwe mukati meimba ino Jehovha. Pane zvinetswa Jehovha zvinoda kugadziswa Mwari. Imimi Mwari pindirai henyu baba pakati pedare rino. Iwai kunyangwe baba nemagosa ari pakati penzvimbo ino kuti paanenge achipindura achikakaudzana Mwari, imi baba munovape hono nerujeko. Chiwai kunyangwe nesusu tabvawo kunzvimbo yakasiyana kuti tizouya pakati penzvimbo ino Mwari. Iwai nesu baba mutitungamirire. Hatikanganwi kusuma kunyangwe Jehovha nemukuru wedu pakati penzvimbo ino baba. Iwo chief saurumbe Jehovha ari paanenge achiedzanisa Mwari, imi mune mwakatovape zano nepfungwa dzakanaka. Baba mwazvita henyu mangwanani anhasi, iwai nesu mutangi nesu Jesu, muchipedza nesu Jehovha. Zvandanovata nezvindesa nosa pasi pechigaro chenyu, muzita nemuropa ramambo Jesu wedu. Amen. Pamusoro Ishe Mastic na Sesa Njobo Kuti Clerk ma messengers pamusoro madhodha pamusoro headman Mwandihamba na village head Mukangara pamusoro ngati mutsani. Madhodha ngati vhure dare redu. Sifas, sorry. Sifas Chinawa, not Kefas. Sifa. Tumira zvenyu tapekana paine nzira. Inini foni wakatovhara. Mwana udzidzire zvehondo. Saka kunozi panguva yacho iyoyo mutauri nekumba kwenyu. Iwe Chinawa, ndiwe mukadzi wacho? Ndiwe wakambotaura nemurume wako ere pakati pevhiki? Waimbofonera. Echiti ndiripi? Kwandirikumba. Uruzvizwa ere muzai? Ndozvizwa mutapa. Echiti ndiri kumba. Kumba pamba pangu. Kubva pakabva mwana January. Haana kuzombodzoka. Uri kuchikoro chipi mwana? Handisi parutrain yechisoja. Asi uri mubattalion ripi? Kudai musikana chintu ngatoziva ini handisi kuziva kuti battalion yacho. Murume wako unosenze battalion ripi? Munoona izvai zvendiri kubvunza ka. Hakuna makata pakudaidza. Idinika dai ndikazive kuti uri kushandire battalion ripi kundofonera mukuru wacho. Ndio because every year tinosangana nemasoja akuru acho. Methods yekudaidze masoja kana mapurisa haimbondinetsi. Kundofonera chef wacho. Saka nyaya rinondinetsapo. Hamusi kunosenze mwana? Chokwadi. Uripi Harare Mutare? Pakapedzisira yanga iri Harare. Asi yechiite matraining awo anombochinja achiende pakasiyana siyana. Saka panguva yematraining iyoyo zvinonzwa mutauri nevabereki. Kana pakamboenda kekutanga pakatoite gore nezvimwe. Unoziva kuti ndinana masoja mangani? Unoziva ndinana? 3. Ndinana masoja. Mumwe wacho ndichefu. Nemwe ndagara pano 3 masoja. Saka mwana wenyu unoziani? Makili waisi akanyorwa Samuel. Makili MC LY
Makli. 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 We have W-Y-S-E. Makli. Wise. W-Y-S-E. Makli wise. Makli wise. Maktumbi. Tumbi. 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 Zvakanaka kutanga panga ari muHarare mamwe chipasi aire panga chitirwe training. Mutiyo paakaende kudzidzire zvechisoja akaitire Bulawayo. Abve Bulawayo paakamboite kekutanga ndokuzombonzwa muHarare. Saka paadzokera futi. Une makore mangana ari mana? Ukapedza asati aurewanda. Asati awanda? Asangati mangani? Vakabva pasa gora pera. Saka mashifti ake kudai kanonetsa. Imi muno muriani? Ndiba munacho. Mashifti ame anetsiba. Hakuna munhu usikazivi kune mwana wako rega ndikutaurira. Kana muchidaro kana mungato inini ndati ndinana masoja 3. Anoruzwa. Ngatisiyane hedu zvekuti kushifutwa kwake kunonetsa. Atisi kunonetsa. Padepoti yaishandira kuya kwaita kuzobva kunoka. Wakabva ari Harare. Alright. Tisikazivi kuti ikembi ipi yanoshandira zvekuti kana kuti toti 3 brigade kana kuti Asi uri mudepartment ripi? Masoja ane department? ngepasa. General anga ari general soldier ka but une department. Anozwa ndosaka mechiona mabhareti awo akasiyana, mabheroti awo akasiyana. Anonga yes. Tinokumbudza mutape. Mwana wakauya echoita mhemberero kuti mwana wabve kutraining. Abve kuite mhemberero. Echiuya nditunoya pamba. Saka ndadzaziya sei kuti mwana uri kubuda chine kubasa. Titora zvekuti zvaizva ndozvisikaziva kuti kushandira. Chikoro chawo chiri kuramba chichiende mberi. Havasati waperera kuti waperera kuibvota amasoja. Achiramba achitakambodzidziswa omboti mirei opedza odzoka futi. Saka paakauya achibve muna January ndokuchiti ndakuenda kodzidziswa. Musandipe heti imani matumbi. Yes baba. Yes. Ndandi kuti kana kumaZimbabwe ndiyo masoja ari chinotozviziva kuti ndingi kuti training yari ku KG6 uri ku KG ani uri kuita ngezveni hazvisiri zviro zvinotomboikika muZimbabwe zvingatozvoikika ngezvakadzika zvimweni zvacho saka ari kuratidza sekuti amakutumbika haasiri kuda kuti nyaya ifambe hanye kuende mberi. Right, ngatichida izvi. Mwana tinotsvaka. Ngatiti mwana tinotsvaka makutumbi. Tipewo phone dzako. Right, iwo unadzo? Unadzo? Ndarira kupe phone number dzako. Achinawo Changamire. Hamuambi kibridge musati mwasvika. Tinoreyambuka tari tasvika. Munodzoke mudare musi wa 40. Handidi kumboizwa ngekuti iwe wako unayo. Baba, munozoimpotedze ndakati munouya nemwana wenyu. Anozwa? Muchaziona ndakubvunza. Chendingada hangu kuti musharuka munoti mhanyei. Anozwa? Hamuti mukapuwe samanisi motoende kurwe. Mwatya imi. Because zvinoitika manje ngoti roya renyu rakandifonera ndikaribvunze kuti yes unondifonere pamunhu ndisati ndatonga hauzivi kuti kuna mambo unotonga akati ndinochiziva ndikati unondifonere ndisati ndatonga hamuendi kuroya ndazwa mutana munomirira totonga moti inini ndoda hangu unondimirira panyaya kwetoti nyaya yacho haisati yatongwa haisati yazika mudare. Ndavhunduka mawere akaite pamba pangu ndo akanga andirwesa nehana kuya neimbwa ari 11
Pautonti vana inini hangu Ndio zvimuchataure mudare manje. Handina ku. Ari muzwa. Handiti muri kuti pamba penyu ndo pakawiwa. Chiite ne. Hapasi pa Markwise ba. Ngepenyu. Ngepam. Saka ndodo muti mude muye mutaurire mudare. Kuti mambo. Ndakatomborirwa nembuka neanhu 11. Ndakusinya. Handizve? Izviro kwazvo. Saka mukaseve unotaura. Handito mubvunza mukaseve unotaura. Aiwa hapana. Hapana. Ndizvozvo. Saka munoye kudare musi wa 14. Ndizvakanaka. Mwakasununguka. Ndizvozvo. Kuti mwakamborirwa nembuka muno mamwe mazwa ndichitseura anhu akuru pana. Zviro kwazvo. Kuti amupromisa nezvekucheka nemisoro muno. Munoye mwakasununguka, iwe Sifasi wakasununguka. Dzokai kudare musi wa 14 na 8 o'clock. Ya pamusoro wemutabe. Yes. Panyaya yataura yembo pane muntu kuti mutodaidza wakapangana naye iye naka kuti aende kobaire mukamakitumbi dzake atopuwe mare yake. Saka unofanirwa kunge aripo azoerenge anhu 11 nembuka dzacho kuti dzainge ngani munhu iye naye azopewa umboo zvanga ataurana namakitumbi. Chinawa. Wazwa ere kuti iye wacho haana information yori kudai kuti anhu ainge 11 imbuka dzainge ngani. Hansa ndatonga nyaya inini. Musakari baba. Mazwa ere kuti iye wacho haana information. Vanoda dzenia. Chaitoda zemunhu. Musandi drive. Musandi driver, don't drive. Pamusoro mutape. Mwese ndati munoye musi wa 14. Ndanga ndichide kuti changamire. Ndinouya. Handirekere kuyangondi ndakabayiwa. Nemini ndina mudaidza. Ndinouya changamire. Asi handidi asi. Muri kuye kutongwa. Ashua. Ashokwa riri uye kutongwa. Iwewe Chinawa namakitumbi munoye kutongwa handizve. Muri asungwani. Amambo. Musasanditi. Musafamba kuchesa. Wadai ngowa mutape. Apane pari kundira. Mutanga imapambane. Chene munoye musi wa 14. Ndinouya changamire. Vamakitumbi. Iwe puwe foni dzawo. Dzemukomana. Ndachida kutomuka kuti ndinyora vanhu. Apa dzemukomana wako. Hatuna na 14 mama.